Hello guys. Amana imba yangu ikaputsika. Ndimuda kuputsa imba yangu. Isusu we are good. Okay. Pane nyaya iri kunetsa yekuti hanzi we did it. I did it. We did it. Alright guys. Handisi kuziva ndotanga nekona ipi but ndicha explaina nyaya yangu panapa kuti mese munzwisise. Isusu we are good. We are okay. We are all fine. Tiri kufara. Pane post yataisa makuseni yekucelebrate award randakasenderwa neYouTube. Vanhu vari kuti I was supposed to say we pandaisa I. It was a mistake. It's not a mistake kuti I. Listen now. This award hamusi kutomboziva kuti nderei. Hamusi kutomboziva. This award rinopiwa munhu asvika 100,000 subscribers. And mukaenda pachannel yangu yatinoisa maskits nemurora. It's not yet there. It's not even 10,000. So tichauya tichikuudzai tichilonja this channel ine 100,000 subscribers. Murora wenyu is not part of it. Kana chiti is not part of it, she is murora wenyu mumba. Angofanana nemukadzi wemunhu wamunoziva anoimba pano pasocial media kana takutaura nezvechannel iyoyo. You understand? But kana takutaura nezvataiti, anything chine musoro anything chaitika chinofadza kana chinosuwisa chaitika pana taiti, obvious murora anenge aripo. But kana zvava zvekambani isinga involve iye iri uko, it's tight. Hapana pamunomboona mumwe muimba achipiwa award achiuya achiti taidaiwo nemudzimai wangu. No. Inini ndinocelebrate anything chatawana pana taiti, ndinocelebrate naye. Anything chatawana pano papage, ndinocelebrate naye. It's we. Anything chatawana kuYouTube kuna taiti, it's we. But kana ndati I did it, I know what I'm doing and she knows. You know guys, munozozvinyanya. We always read your comments. Pane vanhu vanokombeya inini nakiki, which is very bad because vavengi, they are trying so much kuti mumwe wedu inini nakiki afeel special. And iye hatozvidi zvamunenge muchiita zvimwe zvacho. Vamwe vacho vanoenda kuinbox kwake vachinoti hamuna kufitana nemufesi uyu, chichi whatever. Vane vanhu vari kunyebedzera kunge vari kutifarira asi vachiita sevari vachifarira munhu wani, vachida kuratidza munhu wani kuti ya special aite dzimwe pfungwa, which is very bad. Saka pane vanhu vari kutifarira zvemachokwadi, koita vanhu vari kufarira vachida kuputsa, vari kuita kuti mumwe munhu afile kunge ari special, which is very bad. Iye atori happy for me. Nokuda kweaward tichauya tichilonja this channel. You don't know anything about this award, about the channel we are celebrating. You know nothing about it. So musamhanye kujaja, musamhanye kutaura kuti chichichi. And muisa mabreak guys, we appreciate your love and support, but vamwe venyu muri kuda kuputsa muchiita kunge muri kusupport. Kuma inbox kwake hamubve unodeva this guy zvazodai muchitaura zvamune mutaura. Handiti kuti kana pakazoitika chinoitika munozoya futi moblema isusu, mozoya moti takambotaura kuti hakuna kazvoita. Isusu we are okay, we are good. Hatitozvide kuti unosangana woti kuku wapedzera skitiri apa wagona kana kuti wekiki. No, kana tagona. Tiri kukuzivai vamwe venyu muri kusapota zvekuda kuputsa, which is very bad. Isusu we are okay. We are okay. This channel tichailonja, it's I did it. And not a mistake. I did it because you know nothing about it. Thank you. I love you all.